Hama vadiwa, pazuva re15 takapedzisira kutaura pamusoro peGetsemane tichiongorora kuti zvinoreve chii kuti gomo namaorivhi namafuta. Takapedzisira tiri pana tsumo yevakuru yekuti chako chawadya, chako ndechawadya chesango, mitoro yamambo. Tichitaurawo pamusoro peshoko raMwari, tikati isu tsubvu dzemiorivhi dziya dzinofanirwa kudyiwa uyezve dzinofanirwa kusvinwa kuti dzibuditse mafuta, isu tigova mwenje. Zvino kana usina kudya shoko uchagovhenekera seiko? Uchaziva zvinoda Mwari seiko? Nekuti zviri kunzi ipapo ndo panobuda mafuta atakati mafuta aya ndiwo chii? Mweya Mutsvene. Hongu vadzidzi vakanzi mirirai Mweya Mutsvene ugobva kudenga, asi tiri kuudzwa muGetsemane umu kuti munotosvina mafuta omwenje kubva pai? Patsubvu dzemiorivhi. Naizvozvo ibasa rokuti tinofanirwa kutsenga mabhii ari muBhaibheri kuti tibuditsewo mafuta. Tinofanirwa kushanda kana kusvina Mweya Mutsvene kuti ubude pashoko. Ndakati inini chinhu chiri nyore chekuita ndechekuti mukumbire Mweya Mutsvene zvamunenge moverenga, asi verengai nguva dzose, musaregedze. Nekuti kufamba neBhaibheri handiko kutenda, asi kana uchipuhwa noMweya Mutsvene pamusoro pezvinhu zviri muBhaibheri wakagozviita, ndokutenda chaiko. Nekuti kufamba wakabata kaBhaibheri, Jesu noMweya Mutsvene naMwari vasipo zvangofanana nekufamba naSatani. Dzidzai kuverenga muchikumbirawo Mweya Mutsvene, muchikumbirawo Ishe Jesu vakutungamirirei. Amen. Takati kusvina kuzvishanda kuti tibuditse zvinodikanwa, ndo patiri kutangira nhasi apa. Uyezve ndatobva kutaura pamusoro pazvo. Svinai bhuku ribuditse mafuta, ribuditse utsvene, utsvene hugova pamuri. Zvizorei utsvene kuti mubwinye. Imi munoziva kuti mafuta atinozora nyangwe enzungu chaiwo, kana tasvina nzungu dziya tinozora. Nzungu hadziwanzosvinwa zvadzo, dzinokuyiwa nokuita dovi, asi pakukuya ipapo dzimwe nguva kunobuda mafuta. Mafuta aya ndiyo atinoshandisa kuzora zvedu muviri, zvichida munoashandisawo zvakare kubika. Takatiwo maorivhi asina kusvinwa muriwo pachawo unotipa kugwinyiswa. Tiri kuti chiko? Chii chinotipa kugwinya? Miriwo yatakapuhwa naMwari. Makambozviona kuti asiro gwinya ratinoti gwinya riya pacharo ratinogadzira neupfu ratinoti fetico, rina mafuta here? Maorivhi asina kusvinwa ane mafuta awo mukati chakare, saka takaadya somuchero kana kuaisa kuadya semuriwo, tichangowana mafuta zvakadaro. Muri kupaona ka? Handizive zvangu ndataura inzwi rekuti gwinya ndo mafetikuku. Muitawo muchitaurira ama2000 kuti chinonzi gwinya ifetikuku. Musava nyima, nekuti Ishe wedu Jesu Kristu kana vaapostoli vakataura kuti musanyimane.
mota muchivazarurirawo kuti zvimwe zvinhu zvinoreve chii. Zvino imi makuru makangodya muchiguta imi moga, vana vachisara nenzara, zvingarevei? Muvataura kuti magwinya, mafetikuku. Endai pa1 Vakorinde 11 verse 17 kusvika pa34. Ndipo patinotaurwa naPauro kuti imi munazvo kana mouya kuzodya chidyo chaMwari, chidyo chaIshe, chidyo chaIshe ndicho chiko, kudya kashoko iroro ndo chidyo chacho. Hongu munozozadzisa nezvamunoita zviya zviya, asi chakakosha pachidyo chaIshe, pachirayiro chaIshe, kudya shoko raMwari, kuteerera nokuita mashoko aKristu. Zvikanzi naPauro, musazvidze chidyo chaShe ichi, nekuti vamwe kana vane manzara, imi munodya muchizvizadza, motorara zvenyu matumbu, makavhura matumbu nokuguta, asi pane vamwe vagere pedyo nemi vasiri kuziva kuti chii chiri kumboitika. Zvikanzi hakuna kumba here kwamunodyira muchidaro? Zvino kana masangana, mopota muchidzidzisana, muchirayirana. Hamungadye vamwe vakatarisa, kana varombo vasina. Naizvozvo vama 2000 varombo pazvinhu izvi, ndosaka nyika yaenda kumawere. Itai muchivaudza. Hupfu nesadza zvinotigutisa, asi murivo mishonga yemuviri. Muri kupanzwa? Hongu imi munoti sadza ndiro rinokugwinyisai. Mirivo ndiyo inoita kuti zvinhu zvigare zvakanaka mumuviri. Zvikanzi waini ndiyo inokodza mwoyo womunhu. Ko, zvino nyama ichagotiita seiko? Vakuru venyu vakataura kuti kakara kununa hudya kamwe. Ehe, ndinoziva kuti munopanzwisisa chaizvo kana muchiitirana zvakaipa. Mumwe nemumwe wenyu anoti, zvivi zvamadzibaba angu ndingagozvipedza here ini? Regedzai ndinorombawo, ndinobatawo huroyi, ndigosairira zvinhu izvi kuna vamwe. Muri kupanzwa kapo? Saka munongoramba muchisairira kurobwa kwenyu kuna vamwe, zvichida nyangwe nekuvana venyu. Naizvozvo kudya nyama uku zvichida kuti kana tichida kutaridzika zvakanaka nokukurumidza, kushandisa yatinoti energy yayati. Asi ndinofunga ini sekutaura kwavakuru kuti titaridzike zvakanaka ndokununaka, kurakidza kuti uri right. Zvikanzi kutodya tumwe tukara, ini ndinofungawo kuti ndosaka makapuhwawo zvibayiro pachinzvimbo chenyu, kuti murakidzike kunge muri right, nyangwe zvenyu musiri right, nekuti munenge musina kuchinja mweya yenyu. Ungatori chibayiro unopa kuna Jehovha, asi ndiye Jehovha mumwe chete uyo wakataura kuti ndinoda nyasha, handidi zvibayiro. Zvibayiro zvenyu zvinondinyangadza. Endai pana Isaiah 1 muno kuzoverenga izvozvo. Asi nhasi uyai tichipinda pashoko ratinofanirwa kuverenga pana Mateo 26 kubva pavhesi 36 kusvikira pavhesi 43 inoti Jesu mumunda weGetsemani. Zvikanzi ipapo Jesu akaenda navadzidzi vake kunzvimbo inonzi Getsemani,
uye akati kwavari, garai pano, ini ndichienda apo kundonyengetera. Akatora Peturo, uya wamunoti Sifasi, navanakomana vaZebhedhi vanoti Johani naJakobho, akaenda navo, uye akatanga kusuwa, uye akatambudzika. Ipapo akati kwavari, mweya wangu uri kushungurudzika kwazvo kusvika pakufa. Garai pano uye murinde pamwe chete neni. Akaenda mberi zvishoma, akawira pasi nechiso chake, akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvichibvira mukombe uyu ngaubviswe kwandiri, asi kwete kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Ipapo akadzokera kuvadzidzi vake, akavawana vavata. Akabvunza Petro achiti, varume, matadza kurinda neni kweawa imwe chete here? Rindai uye munyengetere kuti murege kupinda mukuedzwa. Mweya unoda, asi muviri wakaneta. Mweya unoda, asi muviri wakaneta. Ndichimbogura kuverenga pavhesi pano pana 41. Inzwi iri rekuti mweya unoda, asi muviri wakaneta, pana vazhinji vasingarinzwisise kuti rinorevei. Mweya unoda, asi muviri wakaneta. Ndichaedza kutsanangura pamusoro pazvo. Mwari akanditendera, Mwari akandibatsira. Akaendazve, tapa vhesi 42. Akaendazve kechipiri, akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvisingagoni kuti mukombe uyu ubviswe kwandiri, kunze kwokutenge ndaunwa, kuda kwenyu ngakuitwe. Kechipiri aka achinyengetera, ambodzoka kuvadzidzi. Vhesi 43. Paakadzoka kechipiri kuvadzidzi, akavawanazve vavata, nokuti meso avo akanga azere nehope. Vhesi 43. Rangarira tamboti mweya unoda, asi nyama yakaneta. Asi izvi zvatiri kunzwa pavhesi 43 ndizvo zvazvinoreva here? Vhesi 44. Saka akavasiya akaendazve uye akanyengetera kechitatu, achitaura zvimwe chetezvo. Amen. Nyaya yake nechikumbiro chake chakanga chiri chimwe chete. Ndizvo zvatiri kunzwa pavhesi 44. Vhesi 45. Ipapo akadzokazve kuvadzidzi akati kwavari, muchakavata uye muchakazorora here? Tarirai, nguva yava pedyo, uye Mwanakomana woMunhu ari kupandukirwa, achiiswa mumaoko avatadzi. 46. Simukai, ngatichienda. Anondipandukira uya ouya. Anondipandukira ava kuuya. Amen. Mazwi akadzama. Pamavhesi 11 ataverenga, pane manzwi akadzama zvisingaiti. Zvanambotaura zviya kuti pekutanga rinorava zuva re13 rekuverengwa kweoma. Ndikati pazuva re15 iri tinokwanisa kunyora bhuku rese rakazara nemashoko. Tikangoneta nekunyora tikati haiwa izvi ndizvo zvatinopa vanhu, nokuti pane chimwe chidzidzo chinopinda mumatenga napasi. Chidzidzo chakaomarara, chidzidzo chakadzama. Asi hatingoitai zvatinokwanisa, tichingoti kugura zvinhu. Amen. Mazuva ekuverengwa kweoma chinhu chine chirevo kuvaHebheru. Imi zvenyu hamuna kuzozviitiswa nekuti muri maKristu ka.
makazodzidza bhaibheri mumashure, kuvaHebheru zvine zvirevo. Asi ndinongokuudzaiwo, kana muchida, ingava tsika yakanaka kwamuri, kwete nenzira inoitwa navaHebheru, asi nenzira yenyu imi pachenyu. Kuti tingati kuverengwa kweOma tinenge tichiitei? Zvikanzi kuverengwa kweOma mazuva ari pakati pePaseka, kuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu, nekuburuka kwemweya mutsvene. Pamazuva 15 iwawo okuverengwa kweOma, pane mutambo wezvingwa zvisina mbiriso unotanga zuva rinoitwa Paseka. Paseka ndiyo usiku, mangwanani achibuda munenge mava pamutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Vamwe vanototi aiwa, zuva racho zvingwa zvisina mbiriso ndio zvinototanga, Paseka isati yaitwa. Paseka yaitozwa usiku, asi masikati ezuva re14 tisati tapinda muzuva re15 ndo zvinonetsa izvozvo. Chimbomira, masikati ezuva re14 ndipo panotanga mutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Ndiri kureva kuti chi, maverengerwo atinoita mazuva isu akada kuti siyanei nemaverengero anoita vaHebheru. Ivo vatange kuverenga zuva pakati peusiku pafange zvatinoita izvi, vanotanga madekwana. Naizvozvo chiedza ndicho chinopedzesera rima richitanga, nekuti chakanga chiripo pakutanga rakanga riri rima, Genesis 1, chiedza chikazotevera. Muri kupaona? Ndo maverengero avanoitawo mazuva avo. Sezvakaita kuZimbabwe, kuzuva rinowanzodoka kwakuita 6 ndo pakunenge kwakuda kutanga kuita rima rakupindira. Zvikanzi ndo pavanotiwo tava pazuva idzva ipapo. Asi masikati ezuva iroro unenge utori mumwe musi. Vanenge vachitoverenga kuti 14, madekwana vakuti 15, vatopinda mune rimwe, vanopedzisera namasikati, zuva rorereka. Imi mune nzira dzenyu dzavashona, nekuti imi mune nzira dzenyu dzerudzi rwaMwari. Makagara munazvo zvinhu izvi kare, zvimwe zvinhu makazvirasha, zvimwe zvinhu nokuda kwenguva vanhu vachirasika, vanozongopedzisira vasisaite zvimwe zvinhu, nokuti zvimwe zvinhu zvataitaura makore 30 apera kuti zvinonyadza hazviitwe, mazuva ano zvakungoitwa pachena. Ndo kupindana kwamazuva. Zvinhu zvataitaura kuti zvinotyisa hazvifanirwa kuita, nekuti nyange muroyi chaiye aidzingwa mudunhu, asi mazuva ano uroyi ndihwo hwatekeshera. Handisi kuziva kuti muri kuona chakanaka pakuti chii panyaya yeuroyi. Uroyi hunoodza nyika. VaHebheru vanoita nenzira dzavo dzekuzvikudza. Kana pane vanhu vanozvikudza, vanhu vechiHebheru, vanhu vanozviti vaIsraeri, vanozvikudza zvakanyanya. Asi imi makagara mune nzira yenyu yokuzvininipisa. Kuzvininipisa ndiko kunodiwa kuna Jesu. Muri kuzvinzwa? Imi muri vanhu vokuzvininipisa. Ndimi vanhu vakadiwa naJesu pamusoro pamamwe marudzi ose. Nyangwe zvazvo maitiro enyu amazuva ano asingaratidze izvozvo, matodza maitiro enyika dzavamwe, mava nezvifananidzo, monamata zvifananidzo. Mwari makati tsvee pasi, Ishe Jesu makati tsvee pasi, makatora zvinongoitwawo nemamwe masasika, makazara nyika yose. Makakudza masasika musava Mwari venyu, makasiya Mwari chaiye naJesu chaiye.
muri kuita nokurashika kwamamwe marudzi. Kufamba kwenyu pasi pose kwava kukupai upenzi, nekuti munhu anonzi muZimbabwe, munhu anonzi muShona, munhu anonzi muZimbo akapararira nyika yose. Mumwe nemumwe akanobata zvaakanobata ikoko akuuya achidzidzisa vanhu kunyika yokwe. Urombwa uyu munohutora kuMozambique, uroyi kuMalawi, nohusatani pamwe chete kuZambia. Kwese kwese kwamuri kufamba muri kuuya nechimwe chinhu, muri kuuya neuroyi hwakasiyana siyana. Humwe huri kunorombwa kunana Nigeria, humwe huri kunorombwa kunana New Orleans, humwe huri kunorombwa kunana Haiti uko, nokuti matekeshera nenyika. Saka nyika yenyu rava bhodho rezvakaipa. Imi hamudi inzwi rakapuwa vaRoma kana vaKorinda kana vaGaratia kana vaFiripi. Maakutoda Bhaibheri rinonyorwa kunzi nderenyu rakaitirwa maZimbabwe. Panotoda muapostori anobva kudenga anouya achizokudzidzisai zvakanaka, zvokuti zvichida marudzi anotevera, pasi rose rinenge rotoverenga pamusoro pezvakaipa zvaiitika mukati menyika yokwenyu, zvaiitwa navanhu vokwenyu. Chinonetsa ndechekuti gavhuna ramunaro mukati menjere dzenyu harisi kukwanisa kusarudza zvakanaka richisiya zvakaipa. Rakungosanganisa oiri nemvura segasiketi risashande zvakanaka painjini. Mvura dzakungosangana neoiri, injini yakungopisa nokungobhoila nokuita zvimwe zvinhu zvakawanda wanda, pesera yafa. Dzidzai kuramba zvakaipa muchidawo zvakanaka. Hakuzi kuti mamwe marudzi haana tumwe twakanaka twava nato, pane tumwe, asi nyange muchiona kuti chinhu chakanaka munozoona kuti maitirwo azvo akaipa. Zvino imi muri kungoita mukumba, kungotora sanzu namarara aro zvose, ndizvo zvamuri kuita imi. Chandinokuudzai kuti nzira yeGetsimani, yemunda weGetsimani, nezvakaitwa ipapo naJesu navadzidzi vake, inzira yatakatotaridzwa naIshe wedu Jesu senzira tsvene. Haleluya, amen. Tinoda kuva vanun'una vaIshe wedu Jesu. Ngaive hameni iyoyo kwamuri. Saka huyai tidzidze pamusoro pazvo. Zuva re13 tobatana pachirongwa chinotevera, patinenge totanga tichimbotseketudza vhesi 36. Ndo yakabata mamwe mavhesi, ndiyo musoro wezvimwe zvinhu zvose zvakanyorwa pasi payo. Saka tichabata vhesi 36 tichibatanidza mamwe mavhesi ose nevhesi 36, nekuti takati vhesi yoga yoga hatingapedzi. Tosangana pachirongwa chinotevera musi we19 rezuva rokuverengwa kweOma. Sarai zvakanaka. Amen.